Muri yeZimbabwe nyaya dzandava nadzo nhasi panapa ZANU-PF iri wrong and I'm going to prove it. Saka kana uri panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi navo, pasi neZANU-PF. Akani kulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Right, iko zvine zvitongoratidza. This is Zimbabwe, this is the situation. Zimudhuri rakavakirwa rakavharira njanji kureva kuti there is no production. Apatisina production ichatarisirwapo kuona zvinhu zvasvika pa this extent yekuti vanhu vakuvaka nemunjanji. They know kuti zvitima hakuna. And the funny thing about Land Baron mazhinji ZANU-PF supporters. Normally munhu akaita Land Baron ari munhu weopposition, musi waanozikanwa zita rero rekuti muLand Baron anosungwa. But iko zvino Land Baron vazhinji vari kungomuvha, vari kurarama freely vachitenderera vachienda, asi vari kungofamba vachitengesa ivhu, vachitengesa nzvimbo, madiro aJeorgina. Iko zvinezvi ende imwe nyaya ndiri kunyatsonzwisisa ndeyekuti meya, nyaya yasvika kuna meya, because atanga kuita noise about it. Nyaya yasvika kuna meya of Harare yatiti meya of Harare akutaura kuti zvoni ndibatsirewo neaddress iri correct because apa ndisikwanisa kupa locate kuti ndepapi. Ivo vari kunyatsoziva kuti panhu pacho ndepapi. Ende chenenge chingoripo ndechekuti kwanza vangopindura kuti isusu tatraya kuti apashaya. It simply means anogona kunge ane mumwe munhu atomuudza kuti iko kwakumirwa kutambirwe. Sedza anenge avhundutsirwa nevakomana vanozviita maZANU-PF ngirikini mayouth whatever vanenge vachida kuita chethugs vachiwanda nezita rekuti ZANU-PF because the ruling party. And the funny thing, ZANU-PF inotokwanisa kutopa vanhu ichitosiya vachitotengesa mastand vanhu ivavo because vanoziva kuti vanenge vachivasupporta. They are so desperate for support, they are so desperate for vanhu vanomira nepolitical party yavo. That's why muchiona vachizosiya vachingobvumidza zvinhu zvakadai so izvi kuti zvinenge zvichiitika. But nyaya iyoyo haisiyo yega iripo, saka tinoda zviita kuti I am going to prove it kuti ZANU-PF iri wrong and nyaya dzavo dzese muchangoona kuti tichangoramba tichingobata kuti ivo vanenge vari wrong papi. Number 2, Harare targets 22 illegal stands in urban clean up drive. Now vari kuda kudemolisha dzimba zvakatotangira manje kuruwa kwangori bata wabata ikoko, vanhu vachipwanyirwa dzimba, vanhu vachibuda vachisiwa. Tinganzi tine nyika iri kutungamirirwa here neruling party nechinji vachisiya vanhu vachitombotanga kutengeserwa, vachisiya vanhu vachisumudza dzimba vachivaka. Ivo vanenge vachimbori kuitei? Kutonga nyika hakusi kungonzi uri kungotonga wakarara mumba mako. You have to know kuti chii chiri kuitika, nzvimbo yakadai so chii chaakuitika panzvimbo. Ndosaka vane ma-representatives, ma-councillors, ma-lawyer, even kana wako councillor or MP wako asina kukwanisa kuzoenda kuruling, anofanirwa kunge ari councillor wekuti anenge achiona zvinenge zvichiitika munzvimbo iyoyo. But I don't know chii chiri kuvatadzisa. Zvinotondinetsawo mufunge kuti what is wrong with these people, because vanofanira kunge vachienda vachinospire kuti kwakadai so iko zvinezvi kwakuvakwa, kwakadai so kwakudai so, then local government nedzimwe nzvimbo nevamwe vane masimba ekuti izvozvo vokwanisa kumisa zvinhu zvinenge zvichiitika, pane kuti iko zvinezvi vazosvika vachinzi vakuda kupwanyira vana munguva yekutonhora kwaita kupinda kudai so iyi. Munhu anobuda achitonhorwa nevana because the reason iripo ndeyekuti Zimbabweans are so desperate nepressure inopiwa muZimbabwean. Iko zvinezvi wakushanda, waita kamari, vaka vesa ungokozwa kuti vaka iko zvinezvi kuvakira mahara kwavakaita vesa. Because vazhinji chibalance chakazara musoro, wakangozwa kuti kwabata mari mhanyo novaka. Tarisai kwavari kuvakira mawetlands esaya, kukanaya kumwe kwacho kunotonyura, kunotoita sei. Iko zvinezvi ende futi ndikunzwa nyaya yekuti zvoni other side rekoko kuruwa kwacho kurunzi kwakatengwa nemuChina. I don't know kuti business ripa ranoda kuita ipapo. Saka number 2 iyo ndatokuprova yekuti ZANU-PF iri wrong because ndo vanenge vachitonga, but vari kutonzi muChina atotenga ipapo ende vari kusiya futi vanhu vachivaka voda kuzonzwa unzi vanhu vakupwanyirwa. Now they are targeting 22,000 stands in Harare, Glenview, Kuwadzana, Budiriro nemamwe ma-new stands nzvimbo zhinji dzinenge dziri ipapo. But Harare South hatisi kuziva kuti zvichapera sei ikoko because ndokumwe kune mashura chaiwo. Alright, number 3, guys, do you know that those generals who were mentioned by Blessed Geza last week that were receiving 30k a month from Zvigananda are now being brought properties worth 650k each? So far, kwasara 4 generals to secure such homes in Harare. All this is being done to secure 2030 and avoid military takeover by Zvigananda and for ED cult members. Ma generals esa akamentionwa hey, akomanaka mashura akaboliswa chaiwo, unozonzi wasangana nesimbi inoweta, ndo mashura chaiwo. Tichauti wakomana chi
inzara here naye vanhu venhikikini vekumauto kana kana iri nzara kamubasa renyu rine mari kudhara munofanira kunge muchitobhadharwa zvinhu zviri fair ndinozwa kuti vechidiki venyu vanenge vachipiwa $200 but for the why muri kuramba makanyarara nyaya idzodzo ndonyaya iripo ende zuro ndizuro Geza wachakatobuda ari kutotaura achitochallenja VP Chiwenga kuti aye chibvisai munhu wenyu makanhikirikina the old man. I mean the old man is trying by all means, he is fighting, ari kutrya maplans ese anokwanisa. Ndikaona munhu wakutanga kuda kurwisana naGeza zvaari kuita, which is very wrong. Geza achanoda paya paari isupport yemaZimbabweans kuti mukwanise kumira naye muchitaura kuti aiwa Geza zvomataura izvozvo taakuita like anombomira, ngatibude tidai so, ngatibude timbonomhanya, ngatibude tiite stay away, ngatibude tidai so. But vanhu vemuZimbabwe hamene zvavanenge vachingoitawo, vanoda kungoti iye Geza akaite plan. I don't know kuti vanoda kuti Geza aite zvekutora futi here apinde noshudha vanhu nekuti vanenge vachimuti iye ndicompetent. I don't know kuti vanoda kuti anyatsoita zvekunyatsoita sei. Now akutora another route yekuisa pressure kuna VP Chiwenga kuti ndimi makaisa munhu wenyu, munhu anga asiya nyika aenda, ndobva mamudzosa makati dzoka utonge. Now uchimubvisai. Ini nangu my understanding panyaya ya Emmerson Mnangagwa na Chiwenga nevamwe vanhu magenerals ndiri rearia zvangu, my own understanding zvinosiyana maziro, but ini ndakaona kunge iye Emmerson Mnangagwa anga atobvira kudhara achitoronga chinhu chibva kudhara, because I still remember Grace Mugabe achiti kunana 1980s uku anga atoronga cool futi madays iwayo. Saka kuda kuti chinje kuti anenge atobvira kudhara ndiye anenge ari master planner wechinhu achichishanda. But maZimbabweans, I don't know why are they failing to understand zvinhu zviri simple izvozvo. Uyo anenge atonziwa ndikutambisa frando zodai because pfungwa dzacho dzekuti dai iye ari akaironga cool kuti tozomabvisa so tozobata ningi tozodai so, angadai akapinda akatangotonga because ndiye anenge ari master planner. But manenge vari master planner vacho ndo vakungobudikira vakungoningira. But I don't know, that's my understanding panyaya iyoyo. Imi munozokwanisawo kuita maonero enyu nemaziro enyu. So I think it's not fair for now to blame VP Chiwenga. At the same time ngativape pressure futi kuti vakwanise kubvisa munhu wavo vakaisa, because hatisi kudzora nzvimbo zvakataurwa naGeza izvozvo. Ngoma ndiyo kwamasangana nawo kwamunenge muchivati gudo guru kwanga mungoti chibvisai munhu wenyu gudo. I think zvinogona kushanda. Right. Ndabva ndasangana neimwe nyaya zvekare, amunozoti inini zvacho zvinhu zvakutoita kuuya kana ndatopinda kudai so munokuza kuti ndichingopinda zvinenge zvakutoita ndenda kutonzwa kuswinywa. The Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC has distanced itself from a so-called anti-smuggling operation reportedly being carried out by people pretending to be its officials on major highways around the country. First of all, ndoda kublema ZAC yacho yekuti iri kutoramba kuti hatisirisu tiri kuita maoperation iwayo. Iyo itori Anti-Corruption Commission, vanofanira kutopinda vachinosunga vanhu ivavo ndochekutotanga, but kusaenda vachinovasunga zvikutora kuti vamwe vavo vakadaro. Because chandinoziva pakanzi paitika roadblock yemabogus, vanhu vari kubata, polisi yekunyeba iri kubata vanhu ichisunga vanhu, inoswera yabatwa nemapurisa vamwe chaivo vachitaura kuti why are you doing this, why muri kunyebera vanhu. But kana kuri kunzi iyo iri kuitika murodhi mabogus, why vari kusiya mabogus acho achirimo murodhi? Why vasiri kumhanya kunobata mabogus ikwayo? Because vari kupfeka jezi reZAC. Ndo basa revanhu veZimbabwe, ndo basa revanhu veZANU-PF kuramba zvinhu zvanenge vachiita. Vanokurambira zvinhu zvauri kuona sokuti aiwa hatizvizive izvi. Hatina kutombozviona, hatisi kuziva, hatisiriso. And the next thing they know kuti maZimbabwe vanongoti pakaipa, zvatopera. Hapasina chimwe chinhu chichataurika, hapasina chimwe chichaitika. Saka imi tinonyatsosvika kupiko kana vanhu muchiswera muchiita zvinhu zvakadai so, zvakadai zvichiswera zvichiitika. You know, guys, come on man. Vanhu vari kushungurudzwa, madrivers vari kutambura, matruck driver, machinchi vemakombe, vemabhazi, anti-smuggling, whatever, vari kungogarira mota yese vachibata. Mota yatakura zvinhu kuenda kuZimbabwe nezvinhu iri kutosumudzira nyika. Mota iyoyo inofanira kusiyiwa yosvika, because ndo pari kutoningira economy. Zvinhu zvacho zvahodwa zvakunotengeswa kunyika yekwedu zvakunzi anti-smuggling. Come on, what's that? Chii chakadaro ichocho naini? Makagara zvenyu kumaofisi mwamati 20, saka mudati 2030 acho musvike muchiita sei muchingoshungurudza vanhu. Zvimwe zvezvinhu so zvinoona kuti zvitonyatsoneka. But I don't know, imimi ndimi muri kusekerera vanhu chingoti pakaipa. Kana mukanzwa kuti pari kudiwa payani, inenge yakudiwa. Anyway, muri eZimbabwe, ndisandataura, ndisandavhura hombe, ndisandakanda chandinoda kusiya ndakukandirai panapa. Kana uchingori muSouth Africa, or if you're outside South Africa, uchida register company muSouth Africa imomo, usina work or study permit,
mukana wenyu wavhurika. Pane vanonzi veeducation research mukoma owen vanorejista makambani ishasha vobva vakuvhurira FNB business account. Vapedza ipapo kune vanonetsikana nemabookkeeping. Mukoma owen veeducation research ikambani hombe ishasha futi vanozvipedza vanozvigona. Vabatei panhamba dzavo dzandaisa pascreen iko zvinezvi, motaura navo vokuitirai. Mungoti tataura taona kwakuliend muri kunzi mimi ndimishasha, muri kunzi mune discount, contact him iko zvinezvi. Unozoti unokwanisa kujumawo matenders nezvimwe zvinhu zviri kuitika nemari dzimwe dziri kurohwa nevanhu vamwe muSouth Africa kana uchinge une registered company. So it's now easy, no work permit, no problem. Contact education research on their numbers. Ndatopedza nemi, sara makateerera mumwe munhu zvaari kutaura panapa. Kana mune zvenyu zvekutaura munokwanisa kungondisenderawo maaudios yakaita seiwayo panhamba Kuliend paTV kuri sei apa. Inini makadii muri eZimbabwe. Nozwa kuti pane nguva unenge uchiteerera zvinhu zvichiitika, information ichipasa. Ndandichiteedzera ndichida kuona kuti zvinotaurwa naGeza zvine order iri mukati mazvo. But ndakaona kuti Mchinda anotori neorder akarongeka. Ende kana kwamutarira ari kutora zvinhu zvake zvichiuya nestep by step. And in the same time ukaenda kuna Chamisa unoona kuti the way how Geza anotora naye zvinhu nematori anoita Chamisa zvinhu, vanhu ivavo vanoziva zviri kuitika mupolitics eZimbabwe. So zviri kutaurwa naGeza chokwadi. Ari kutaura chokwadi kuti hapana munhu akaisa Mnangagwa pachigaro. Hapana. Mnangagwa akaisiwa neArmy. Kana Army ikataura nhasi kuti Mnangagwa haimudi, Mnangagwa hapagari. Because hapana chimwe chinovimba nacho naMnangagwa. Mnangagwa ari kungovimba neArmy. Ndosaka nuchiona kuti vhinya ukaenda paanenge achifamba pakatososeka. Anovimba neArmy nemasaiwo nemapurisa mamwe anoitawo sokuti asati vanyanya kunzwisisa kuti chinonzi kurarama. Because kurarama hakusi kuraramira mumwe munhu. Kurarama une future kuti kana ndikabuda basa mangwana ndichazoitei. Pane kuti iwe upiwe mari yokudya nhasi mangwana makuseni ukabuda basa unofa kudyiwa nembwa. So all these things, if you look kuna Geza, uchatoona kuti Geza ari kutoruka tambo yakasimba yokuti maallegation ari kuita eseka zvinhu zviri kutoonekwa even nemusoja even nomupurisa kuti ndo zviri kutoitika munyika kuti vanhu vari kuba mari. So kana vanhu vachiba mari iwo ukazvitendedzera. So nyaya iripo ndekuti Geza ari kuzama kutsvaga base yokuti even when international community and in the same time ari kubudisa zvinhu zvese zviri kushandiswa neZANU-PF kuba mari. Zvinhu zvese ari kubudisa zvinobudisa pachena kuti that's how the ZANU-PF was manipulating mavhotsi evanhu. So by the end of the day panoda kunzwisana kuti hapadi kugwa as long a person anoona kushata kweZANU-PF kuti nyika inde mberi, munhu iye anodawo support, anoda kupiwa support. And in the same time tichiuya tichitaura kuti vana Chamisawo vari kujoga vari murodhi kuti support yavangapa nayo Geza ndeipi kuti zvaari kutaura zvese izvi. Because Geza ari kutotaura pachena kuti zviri kutaura naChamisa toda new administration, ndo zviri kutaura naGeza kuti the current government which is there has failed the nation, has failed everyone. There's no one who can survive in the current administration yaMnangagwa, because administration yakona inopreza zvinhu zvisipo. Although pane zvakawanda zvakachinjika zviri kuitika, and in the same time ndosaka nowanza kukomana sara kuti imimi vokuArmy ndimi makaisa mukomana uyu and ndimi makamutora. So makanomutora tinokumbirawo imimi vakamisa mumubvise. And the song that is using is talking about to say kuti kana imimi dzorerai zvamunenge matora. And ndio yakanga iri shuviro yavo vachiita pavaenda kuhondo. So by the end of the day Geza is trying to tell even some of the war veterans
who are not ashamed kuti muda kuvei pane zvamakamboona zvikuitika zviri kuchinja pane zvozvamurikugwa nazvo. So by the end of the day you will find that we need to give support kuna Geza. Everyone who understand anoda kuti Zimbabwe idzoke ive a working country, we should support it. Hazvena Belarus no, Belarus China no, Belarus China any other country even Russia chai haigoni kusumudza Zimbabwe. Zimbabwe inotoda mafriends chaiyo vanoziva pakafa economy. So all these things we need to move it. We need to support what Geza is saying. Geza is saying real things. And the things that Geza is saying, if you look at it, you know now kuti zvodzoka kuaka Zimbabwe kuti ive a country that can be trusted and come as a powerhouse. Zvese zviroitika zvese zvofana kunzwisisika kuti even yakwana kusungwa kunoita vanhu kunoitwa sei kuti munhu anosungwa kugara mujere 3 months obva ngoudzwa kuti hana basa. Zvikureva kuti Judas all state institutions are captured. Even police yacho unotazo kuti ungati vakazvisiwa zvimwe zvinhu zvisingaiti pakurarama. I don't know. But ndinoona sokuti zviri kutaura Geza chaizvo zvese zvine musoro. Hapana chinhu chinotaura naGeza chakasara. Ende iye pachake kana ukadomutarisa ari kutaura kuti imi muri kuchengetedza constitution yeZimbabwe is under attack. So we supposed to maintain the constitution of Zimbabwe. It's the army.